Kwewe shamwana unozondudza kuti ko chichakaitika kwesa nzvadzi yanga kwaichito complaina nenyaya shamwari yako. Chiti akarambwa chichi. Ana kuramba. But chokwadi chekuti hanzvadzi yako ine kamwe kakutonga soka karima iri. Takutonga ke. Ane kamwe kakutonga kasingeri. Do you know kuti your brother ane kaida ubaba? Hauna kurola. Vasikana ngati chokwadi. Mira ndikudze. Iwewe handisi uyi friend yedu akudana nanzvadzi yako. But anofanira kuti pamukana. Because friend yangu akati let's go out. Haatodi kuti tiende out. Saka nzvadzi yako kuti ine kamwe kakudzunga. Ine kachimusha kakawanda. Kana sha. Tomudi munhu asina kwanza kutenga doro. Ungatoseka hako but ndotokudza the brother yako hazivi zvokuti at least baby unoitwa munotengawo doro out dzanda kuenda nezvazvo kuti munongonodya lunch for communication ndosaka mutadza unotaurirana akakuti ndoda kuenda vakati iyo shamwari yangu anoti akamuudza inini ndotodze ende chokwadi anogodi kunyembera hanzvadzi yako haitondifariri saka kuenda aindifaririausvotesa hanzvadzi yangu anditi tinei tichinomwazve because ona mufesi akawanikwana iwowo unotodza iwowo nemabiro aundafara boyfriend yake akauya unoramba kuti tiendeswe out. Aiwa handizobvuma kana handizoburitsa mimi mungabva matenda unokumbira kuti hanzi toda kuenda out neboyfriend yako your brother ane problem. Do you know kuti anoshandisa flow session zvisina musoro anomushandisa inanyanya kuti wacha a boyfriend. Aiwa izvozvo hazviziita oti kutonga oti kumudza kuti wacha klina mumba munhu anosvika mumba muine dutu remapletsi kudai plus chero uchida kuningirikina uchida kuenda out neboyfriend ndo zvinozotaurwa zvenzwa mwarume anohura asi mukadzi wacho ambofa akazvibata imi makuenda makunoti hanzi toda kuenda out na12 neboyfriend but it's still times nomudza kuti pane madhuzi atambomudza kuti kuenda nemunhu wemurume iwo hameno vakatokudza makuhwa udi kutaura chokwadi but pane munhu iwe munhu wemurume okay fine let me just to make it short ne hanzvadzi yako iwewe haafaniri kuti kana friend yedu ichiuya omudza kuti asuke maplates aclean mumba aite everything then omuramidza kuenda out for what ane kamwe kamutonga kasina musoro zvokuzowatisana hemba zvizoita zvazvo wazviona asina kuroora haiwa ende haana chaanoita where is this new dude anotenga doro inini charo sister yangu ikatwa ine murume ikatwa chitondudza kuti zvonini paita bhiya ndotonza kuti sei bankuru kana kuti dani nabankuru zvebhayi aiwa wakaitanya shangwa